Menyu. Kusoshofe. Mumunda menyu. Wakutosangana naye panzira kwakutobate. Ndakasangana tichirusoshofe. Tichkach MTV inokupa inyaya dzakasiyana-siyana dzinoitika mumatunhu atigere neakatikomberedza, dzinotyisa, dzinofundutsa, dzinokatyamadza pamwe chete nedzinosetsa. Kuti musarasikirwe nenyaya idzi, munoenda paYouTube channel yedu Tichkach MTV, mondo subscribe ipapo, musakanganwe kulaika pamwe chete nekusheya, musazokoshiwe kupfanya kabhatani ako ndokabheroka kuitira patinokanda chinopisa munoyeuchidzwa. Tichkach MTV tinodzifamira. Ndojibondora tete. Fara mundende ngopi. Uyo anoti akanyengerwa mukadzi wake akafadzwa neibvute. Mukadzi wafara mundende abvuma kuti ndakararwa nabvute. Mukadzi wacho ngopi. Ndi mukadzi wayo. Bvute wacho uri kumba kwake. Saka sabu ndini wengi sabu wanyore sabu ambuye aya mukadzi wa mundende wakararwa kana kuti wakanyengwa ndibvute akapupura pamberi pasabu kuti azveshuwa inyaya yaiti iye wachakangoyoyabada sabu Mkuru wacho ni 23. Number 2 wakarora. Mukomana. Musikana une 21. Chero unotorwa. Uno anake. Una anake. Matano mbamo. Number 3 grade 2. Grade 2. Imi makaya kuhotswa ngekuti munyengwe ngono chiita mutsorongere wakatondimanikidzora aimanikiza tati makaidose ndatida mutsorongere ngerei mutoti mumwe munaye wodokoona mumwe fuko umaliza kunyengwe kuti imwana mkwambo amucherwero imwana mkwambo waani mwana unokutise mwana wenyini mkwambo daaiwe aukutoyo motu mono kuyo ngekusazi misbehavior mchamudaile munu muda
kweli vile vile makasauna sambo nyara kudidi no kudidi yati makara wakangana murume wakakurara ikangana Akamwe. Painge pai. Menyu. Kusoshofe. Mumunda menyu. Wakutosangana naye panzira wakutobate. Ndakasangana tichirososhofe. Wakamenga kuti pai. Wakambondipfimba kare ndikatandidi. Aiwa, akati dede dino kapimba akataka wa. Matati kasi no kuda no sikabudu no. Adriana no. Ndio anacho. Abi. Ate. Abi. Ndio anacho kutimba. Au yana sababu ku. Oya ndimo. Saka Burundi pachiriko chichi makawa nini kamwe bati. Kamwe. Makafainge kumjuzu nemushere vantu vainge kudo. Kajuze nempamba. Pamba. Makambo dini vakarize mbere. Ndina. Zvakuda kutomunakira. Manos, one of the things I need to know how to come. The name is Yamamuri. Asking my uncle to say, "Come." We need my shirt to be Pane zvekati kutaura imimi mwana uri wakaroora niwaroorwa umori grade 2 pane ere problem yakamboita baba pakati apa kuzosvika kuti moite grade 2 ane problem ere ikaina baba apa kwakundomira kwauchizoto mori grade 2 Voto. Sempre mas eu dinheiro não, eu tenho no tio não é nada. Dinheiro eu te dou aí no caminho. 상감이 야이 저거도 정말 다 시대가에 그가이 아디라 우슈마 과시 야가 아니로 사부 사카마 우리라 있다 노 우유 Aiwa, nikapanda beti. Lakini mzimu wale goma na nyinga ile. Chama uyana bhuto ere 자우야나 에문 Ngauya nauya 야 Ngatoe chini ni maya. Nimai out. Notonda gar. Gara boto. Alright. Pamusore wada. Pamusore wada. Ndigati yangu yakadai. Ndakayopeko ore weofe. Pakari mfate. Weofe. Saka ndenda kuya. Ndikuma past goze weofe yaka. Ndakatosiya wana wariko. Pama past 6. Ndanda murudu kulini. Kuti ndikatosiya vamwe vachihora. Ndiri kuya. Ndakasvike panonzi panya petu. Ndiri kumusoro dzepadzapasa. Ndiri kutodini ndine foni yangu ndichiridza. Anyapeta ndobva ndichitosha kudai nefoni yangu. Zvikanzi ndishoni here uyu. Ndikati aiwa ndini baba waPelaji. Ndikati matoita henyu mauya nepana. Chibatsiraiwo chii next door yenyu ine masaga mairi.
rimwe ripamusoro rimwe kubata kudai. Inexidoya aitochera mvura pamwe zvikanzi chiabatsirayo chii ndikutodini ndikati uchiuya tisanganepi kumbero ndobva atova pakati ndobva ndatopuwa zeshuwa iwo angatakumashure akutouya zvakanaka distance yakatokura kusvikire pai tatopinde munda mavo takutosvike pamwe dzadziritori inofunga past 6 to 7 past 6 to 7 then zvadaro ndichisvika taapadanga ndikati ano mai ini ndaudeni mukoro wacho mugara nato ndikati ini ndaudeni ndaukwidza rapa udeni kuseri kweonini kwemunda wakudai ndobva ndachisaga chenji momende ndikutoti chisaga chenji ini ndakangoone munhu ari kumhanya aine tsvina ari kuya nechimuti ndobva amhanya ndobva tieni munhu ari kudini ari kuya saka ndakamhanya ndobva ndamire zvakaitapo munhu abvara machidini achingoya ari straight akangondinanga ndakava kudzoka futi kudini kuyama ndobva paine mabhezi aiite enyaya dzekuredwa pana matanda ere ichinzi munangware vanhu vane chii mabhemba chichi ndobva ndatopinde murwizi ndobva ndasvika ndobva ndamira ndobva ndaona munhu uri kuramba achiuya asi ndaziva ndakasaka ndakati ndode kuona kuti kana akandirovaka ndonomboona kuti munhu ari kumbonechi ndobva angosvika vakangojamba kudai ndisana nyase kuona kuti ndiani akajamba kwabva angondibata kuparamudai mazuona apa mukorori wacho mazuona ndobva ndikati uiti zvambodi ndakati zvambodi ndobva ati kwaundidhonza ndikati hamudharadhivhewo urudini uri kunyenya nayo ndopakatotanginya kwabva achitanga undidhonza kwatoridhonza kwanguyopindikanzira kakuenda futi kumba achindizvezveresa ndisvike pamba ndopakadhonze background ndandina foni yanga iri mumako munhu anokudiwa saka anzi ndaange ari kuno kudai ndosaka ndauya nao zviri pavari zvacho ndofunga ndiroti ndevekwambembe anokudirwa nevanhu vekwambembe ane nyaya dzavo saka tatofoswa kubva kwatatitinge asori yenyaya ndinokudia macho ndobva mhanya ndobva akapinda ndobva amhanya ngobata tikati uiti uri kurwere munhu ndiwo aitonurura macho uiti uri kurwere munhu aibva achimubata ubude kunze akuda ubude kunze kudai ndobva akatonga ndobva ndibane pachesta ndobva ndadozve pasi ndobva akubata kubuda naye panze akuda naye panze ini ndakati ndabva ndasimuka ndakuchingodai kuti aporwana ndichingotaguma ndobva ndatobuda kutendere kuseri kwebedroom ravo kudai ndichide kuti ndidini nditizana kundende kumba amene kuti wakabvisa sei mayacho mumaoko manga akabata ndakangozozwa 2 feet ndarohwa kwakuseri kwenzira ndobva ndadonha pasi ndopakatanga kundigiya achindizipa chindogura kusvika voisi rangu rakapera ndichigiwa mbavhu idzi ndichidini meso kuzvimba kudai asi apa vakazondirati kugumisira vakazobva ndibvisira hembe yangu saka adaro ndisa ndarohwe pazisa pakauya nonzi mai masoro
ndio akasvika nemwana wacho. Ndobva ati mwana wacho ndio angoti mudharadhivha tizawo ndoshona akambotaura basi ndandisina pawa anotomboti ndokandati iye achinotikia mai acho ndiwo aitonunura iwona usaro wemunhu kusvikira adaro paya patozi usaro wemunhu wakabva anhingirika ndobva akabva aiteka kumbonhingirika kuenda namai acho sotofunga 2 meters kudai saka inini ndandaita zvokupfugama kaita kudai ndakadai ndobva akazobva apapo ndobva akabve kundibane pabhusu panoitsinga yakazvimba ichi ndobva ratongozvimba 1 time kudai ndobva katangochuruke ropa musoro ndishumbuka kuti pamwe rakutika kudai ndozvakabva zvaite kuitika ndobva atonze hembe yangu kudai ndobva andifukura kadzi undembe yangu ndikati tobva ndikutununa kunun'una ndobva ati ndotoenda kuti ndotoenda nazvo zvinhu kwasawa ndoenda choti ndakaona kuti vakarana ndikati enda ndakangotenda kazi handododii ndiri kuende kumbakore ndikokwenda kudii kundotara mai phela kuti ndaona baba akarana ndangoti chienda ntumagirasi wendandati vanizikuti twakakudonhere pai pamba pacho ndandatone nzungu ndobva ndati mai acho akazopinde mubedroom iye apedze kudai ndobva ati baba phela simukai mudini muende makadai mukwize kumba because iye wakwize akadai ndiwo masimukai akaita mai acho ndo akazozitaura kuti simukai mudini ndatopedza ndokwende kumba inini ndozitafazwa bvuto ndizvozvo alright mari aya pana mwari kudai Amuna chimwe chiro murai mukati murai Hai, sekarang you know that. Justina, Karimansir. What else? Next one. ngazitsvaka ndinenda Unenharo vanhu
Unenharo kai? Udini wewe. Iwe. Iwe. Unenharo. Chekuda kuti zvinhu zvisina basa pana. Unenharo. Hapo ndikuda kuweze kuita izvo. Atina rusi ndewe. Bata. Bata. Iwe. Huya. Right. It's not so easy. Muna ataone zikunde ngoya kule ndilao mona nyingo. Muna nakade jekiri. Ati iwo hapo bacheza kutoka ruti sasa zaidi inobane nyambi ingi ndangu famba yani mwenyewe atizwe ndoli bane nyaya itolipo yako hapo yekuroho wako uziso takabyeroba dai hebe aje winai takabyeroba waizie nyaya dai yotoli ne inyani Kuruma polisi. Mapurisa endeo izwazo. Iwe kana chini yako mapurisa otoroti kudala ndikonimba. Ene ndataterera uchindaura iwe kuti wakatize kubve mumisha. Uchirumbire hone munhu uri kuona. Pakwende komire murwisi. Uchibve kumisha kunani, pakomire murwisi. Pamusha papa sina munhu. Hapo tabapa. Kunde ndoko waifu kuti kunononunure. Sandade kunde pamusha papa. Yesineiba. Kuti ninge mkazi womunhu hazvindi kumapurisa ba. Hazvindi kumapurisa. Ani zvo zvendiri kutaura ndazo. No yangu zvino kumapurisa ngekuhoho. Ndo ndadazwa kwematidziso sandati nyaya. Mapurisa anokoma sede. Unokunorbizwa yama anokuripisa anokupe mulipo. Mapurisa anokupe mulipo here. Wait. Kukuro. Aiwa ini mutemo ndinoziva ndezvekuti inini kana warohoka ndikuripoti ndiye ndichinorapa. Unopinda kuziya mutemo ndiani iwowe na presiding officer. Yani Uyu iyo uchiti nyako romapurisa ka uchitozomangara nyaya yekuti wakarohwa tochirekoneza dare ramambo ozva nechimangaro kumangara uyu kuti wakakurohwa asi iye wakutangidze kuti uyu wakanyenge mukadzi wake wake ndo yatongwa. I'm mapazwa arishona ndataura. Pane pamatidziso ndanditi nyaya handisi kuramba ndati ini pandakakuwa ndakaenda ndakamuka makuseni ndichitende ndati yekuti iwo akauyawo kuno mama kuti uye kwakuda pasabvu kumangara nditi ndokwakauya kumangara achiuya nezvinhu zvanditi ini ndichidini ndakamukawo makuseni ndichinde kwapambasona polisi ndozvakaenda kuitika kobva ndaenda kupiwe medical report iyi yatongwa iyi wakanyengerwa mukadzi andi Samson ndo wakakurohwa ndi awo babayi ndo yatongwa iyi baba asikurohwa ba ndo ane mukadzi wawakanyenga ai wazizwa ndo yatongwa iyi chiteerera zviripo kwezveudai ivo wakanyengera mukadzi wababa munhu wakakurowa akakushaisha imwe nyaya iyi haisiyo nyaya watokawo zvakanaka naye handiwo akakununura kununura munhu wavo musamurowa zvazai aitokununura kuti munhu wavo. Saka iwewe sinope tautotonga vanokupedza unopise ng'ombe imwe nembudzi uyu unode kutechimbura iyo chinomboti uzi mudhara dhivha zera rako iro rero ngaana adoko
Ndipe picha kuti ndakazi amdara big boss adaro. Aiwa mukati iwo bhadhara inini ndikutaura kuti handisi kuzviziya. Munenge makuti ndoti. Ndapazwa mudhomataura ndazwa. Mira. Unoziya makanikari. Naituziya mombe 5. Shano. Nyenga dzomu. 5. 3. 2. Asi iko zvinezvi mutemo uripo watakutonga ndiwo nyaya. Bukuriwe. Pautakutonga ndiwo nyaya. Ing'ombe imwe yembudzi. Mbudzi inopuwa mambo. Chimboko chewo padale. Ing'ombe ngea sancho mukatsoka nyimbo. Chiro chayo mazuva anaya. Kana mwina adzimai wenyu kana akanyanaka sei. Uchakanonyengwa yemunhu masi. You must know it's just a goat, a cow and a goat. Ng'ombe dzedze dzaimbautora kare dzedze. Kuti amunoziya zvinhu zvakadaro zvakadzoka zvounze matambudziko mamisha. Pano padhuze nemakiringa. Pano munhu wakabvisa ng'ombe 8. 7 dzekunyengwa kwemukadzi. Ng'ombe dzakagara murume nemukadzi koko dzikabereka dzikawanda. Mukadzi murume uya wakazondoka akudokongoro umwe mukadzi. Kuti ng'ombe dzadini? Zvikadzi ng'ombe dzinenge maikuru waushatirwa. Kati unoziya kuti ng'ombe dzinenge dzichiri changu. Ngemwazvo aida kuchitara munana adoko watotenga. Ngemwazvo chiro changu chakadai ndicho chakaunze ng'ombe dzidzi pano. Saka anhu akawato emazuva anaya azvidongorera ayo amweni kupfuma ndizvo. Ngandinoti wandonyengwa kazi mukadzi wacho ng'ombe nembudzi. Mbudzi ngeyamama. Asi uwo wakabudiswa ropa ukamanga munhu ropa inode ropa unodipa ropa. Ino ndo matongera dzakuita shamwari iwewe. Handisi ndopindura here. Ndinotaura kuti wachita kuti iwewe unoda kuenda fedha hauzi kunyenga. Unoda kuti kufambisei? Kana kuri tinofamba tinofamba. Tinofamba. Unofamba yawo? Nanawanyenga munhu pe. Ndiri kutaura chokwadi. Hautauri dare. Unopindura zvinoda kubvunza. Unofambisima kuma. Taura ndazwa muzimuru. Taura. Unofamba here? Unzi 100. Aiwa handina mari basi dai pane pamwe pekuti kana munonga mushingwa mungori munenge muri mubvunzo zvamo ndekuti unongofamba tingapedzewo dai ringapedzewo nguva. Uyu mai haapendiba. Munopenga here mei? Makambopenga? Hakuna munhu uri nomo kana kuti usingazopenga ungandoti ndakanyengwa kundofurema. Zvadini? Amira iona nyarara. Iwo wakuti akuitire dare. Uyu saka nduti wava ukochwa kusiko babu. Ngekudonzerana kwemasabu. Zvati uyu sabhuku wapawo uyu masoko kuti ndodini? Ndoramba. Ndoramba iwe. Ndikudonzerana kwemasabu. Wabva akochwa isizvi. Uyu munhu une ngosho. Uyu munhu une ngosho. Mai havapenyika kuti ndakanyengwa. Tikapedzerwa mwana munhu unoramba chitendodeni muripo wakataura kuti handibvisi. Tiyo kutaura ndibvisi muniripo wamamboboka. Kana asingabvisi muripo wesiko wari. Uyu mune mhosva wakanyenga mukadzi womunhu. Mai havapenyika. Pamusoro changamire ndinofunga kubva techibarwa techikura tsika yen'anga
yekutanga yekunyengwa kwemukadzi wemunhu yaitwa pachena. Zvinopruvha ndizvo dare kuti munhu wakanyenge mukadzi wemunhu. Bheshi raakudai ngaachizogadzire mari nekumangariwa kamukuwadza zvimwe zviri, asi nyaya yake yekunyenge mukadzi wemunhu yapera, zvaitwa zvapera tichiona. Mko masanga. Pamusoro changamira. Kudobetsera nyaya yatongeka yapera zvayo. Kubetsere mufanawo mwana mudoko. Autsikitsiri pamudare, unotsikitsiri. Kana iye ari kuti haana kunyenge mukadzi uyu. Mukadzi iye chiti ndakanyengwa. Zvaite rape case. So kana iye ari kutsima kuti handina kunyenga, imamupedzera zvakanaka vapunyuka. Rape case 3 years kuende mberi. Saka mai anokwanisa kuenda kumapurisa korepote bhozi painyenga daifunga kuti tiri kudanana. Nyambisirwa uri kurepa. Saka ndo imwe version yaanoda muchinda. Atombobwezvo. Musamuzwire sisibo. Unofanira kuiswa chena ari panapa kwapese kumapurisa. Mai. Ndozotaura mutemo. Mai vati makamanikidzwa. Wakakumanikidzwa. Mwana wenyu akasvika. Uya akakumanikidzeka. Uruzwa. Mwana wacho wakutoka ndirowa. Ndiye wakatosvika mai akadini. Uya ari pamusoro mai akagata. Saka mubvunza amupera ini. Bvunza iwo unobvunza baba kuti waitsvake kurwisi pane kuti ndebe munhu. Asi mwana wacho watotoka ndirowa ndo witness wakasvika mai iyo zvokukura mai kuti mwana zveshe wakasvika murume ari pamusoro. Ndikatombafuka kuti mai makati nekuti bhedhera akati hazvonaka. Saka iyo une mhosva iwo. Anzi hembe dzake dzitori. Dzakasiyawo. Wanga akatokumure nguo. Ore. Ore. Mai, zvinotaura uye kuti waitanga kutapurira ihomwe zviri here. Ore. Ndinofunga kuti iwo bvunzo dai uri munhu unotsveruka nekugarisana nababa panharaunda zvavataura ndaichere mvura pamba pavo. Ndiwo aichere mvura pamba pavo. Chiramba undori nekutsveruka ikoko. Zvimwe zvese zvawakutaura izvi. Ngatidzwe munhu unotsveruka. Ngatiwodzere kuti munhu haoni unoivoku. Kuti muchazisi yakuka. No. Ndavanga munhu unoziva. Kuti wakaita zvekubhinya waiziya chona uri kurohwa mai akakawanira famana musakudini Ndochamurohwa. sasamurohwa watopona kuti kusaicharohwa asi ukaunza asi zvakachona ng'ombe imwe shamwari nembudzi pano Mwana mombe rinyo.
Ishe uchisi batsira munhu mumbatsire mumbatsire uyu Lakini mwenye hapa ni wanhu vanodondotaura avo vangachida Teachcatch MTV inokupai nyaya dzakasiyana-siyana dzinoitika mumatunhu atigere neakatikomberedza, dzinotyisa, dzinofundutsa, dzinokatyamadza pamwe chete nedzinosetsa. Kuti musarasikirwe nenyaya idzi, munoenda paYouTube channel yedu Teachcatch MTV, mondo subscribe ipapo, musakanganwe kulaika pamwe chete nekushare, musazokoshiwe kupfanya kabhatani ako ndokabheroka kuitira patinokanda chinopisa munoyeuchidzwa. Teachcatch MTV tinodzifamira. Dochipondora, dochipondora tete.